Chauya chirongwa chamanga makamirira Sunday Church Service chamunopiwa neRadio Zimbabwe yakabatana neByword Motors. Byword Motors nyanzvi pakuserviswa kwemotikari dzerudzi rweToyota, Mazda neIsuzu, vachiita zvekare maengine, gearbox overhaul, minor nemajor services. Mafunga zvewheel alignment, munoenda kumasvingo ndiko kwazvinoitwa. Endai panumber 694 Industrial Road, muno muguta reHarare. Tiri panumber 29 Enterprise Road, paZuva Save Station, pakati peCapital neStandard Bank. Kuti munzwe zvizere, tibatei pa 0772 390 156, 0772 390 156, kana pa 0772 667 360, 0772 667 360, kana pa 0778 826 340, 0778 826 340. Byword Motors, passion for perfection. Mangwana nakanaka Zimbabwe. Ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Ndinokuchingamidzai pa Radio Zimbabwe pachirongwa chedu the Radio Church Service. Musoro wenyaya wedu nhasi unoti also ivara rechirungu ratichanzwisisa zviri nani kana taverenga ndima ichatitungamirira mumharidzo yedu yanhasi. Bhuku yaGenesis chapter 1, bhuku yamavambo, tinosangana nezvakawanda zvinosikwa kusanganisa zuva, mwedzi nenyeredzi. Genesis chapter 1 verse 16 ndakuverenga. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri, chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, nechiedza chiduku kuti chibate ushe usiku, nenyeredziwo. Ndakuiverenga muchirungu. Genesis chapter 1 verse 16. And God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. Soro nyaya wedu unoti also. Bhaibheri riri kutitsanangurira pano kuti Mwari akasika zviedza zvikuru zviviri, zuva kuti ritonge masikati nemwedzi kuti utonge usiku. Ndokubva asika nyeredzi. Rechirungu rati akasika nyeredzi also. Rechishona razoti pakupedzisira parinotaura pamusoro penyeredzi rati wakasika nenyeredziwo. Ukaona panoshandiswa shoko rokuti also, panenge pataurwa zvikuru zvakakodzera kupuhwa kucherekedzwa. Ukaona chinozoperekedzwa nokunzi also, hachina kufanana nezvikuru zvatanzi ticherekedze. Zvikanzi pamutambo panga pana Timothy naJohn naTawanda also. Pane zvazvinotoreva pamusoro paTawanda zvinomupatsanura kuna vamwe vasina kuperekedzwa nenzi rokuti also. Panga pane mota 3 neyaJeremia avo. Kubvira mota chaidzo dzingapuwa chiremerera ndedzimwe idzi, yaJeremia iripo inotenderera hayo mavhiri, imota avo also. Bhaibheri riri kuti zviedza zvikuru zvakasikwa zviviri nenyeredziwo also. Mubvunzo watinosara nawo ndokuti saka Mwari wakasika here nyeredzi kuti ive also inyadziswe nezuva nomwedzi?
tichada kuti titeverere upenyu hwenyeredzi mubhaibheri, tione pfungwa yaMwari pamusoro peoso. Patiri kutsvaga upenyu hwenyeredzi, handisi kutaura nenyeredzi, ndiri kutaura navanhu. Pane vanhu vanorarama seri kwechivakashure chaoso. Mukati memhuri yaunobva, mai vako chaivo vakadzi vaverenge vana, vanopotsa vakukanganwa. Unozoverengwa uri kusaidhi kwaoso. Ndina vana 5 vanoreva mazita avo vana vacho zvisina problem. Vozoti ndina jenivo oso. Panotsanangurwa vanhu kubasa kwako, vachitsaurwa vachikudzwa, unosara wakatakudzwa chivakasure chaoso. Paunozvirangarirewo uchitarisa vamwe vakakudzwa, nezviri kuita vamwe, nezviri kubata vamwe, unobvuma kuti shuwa pakati pevanozvigona, pakati pevakaropafadzwa, you are in oso. Patichacherekedza upenyu hwenyeredzi, tichada kuburitsa pfungwa yaMwari yaanayo pamusoro pana oso. Mapisarema chapter 147 verse ya 4 inoti iyo, unotara kuwanda kwenyeredzi, unodzipa dzose mazita adzo. Verse ya 5, Ishe wedu mukuru, une simba guru, njere dzake hadziperi. Verse ya 5 inototi Mwari wedu mukuru, une simba guru, ndiye Mwari wenyeredzi. Kuva nyeredzi kwenyeredzi chinzi oso, hakubvisi ukuru hwesimba raMwari, kunotosimbisa ukuru hwesimba raMwari. Nokuti zvichaita nyeredzi zvatichaona mukati mebhaibheri zvikuru kudarika zviedza zviviri zvikuru. Kuti Mwari azvitaridze nokuzviburitsa kuti iye ari muna oso anogona kuita zvikuru kudarika zvikuru zvakamira zvoga. Bhaibheri rinoti ndiye wakatotara kuwanda kwenyeredzi. Uri panyika, no matter macircumstances ari kukunetsa, zvaita kuti uzvitarisire pasi, Mwari anotungamira makwara ako. Ndiye wakatokonzeresa kuti nyeredzi dzivepo. You are not a biological accident. Hauna kuvapo nemhaka yepfungwa dzomunhu. You are not an afterthought. Wakasikwa nomufananidzo waMwari. Mwari ndiye anotara kuwanda kwenyeredzi, ende anodziziva namazita adzo. Kana Bhaibheri chiti ndakatara kuwanda, which means nyeredzi idzi dzakatoverengwa. They were counted. Mwari akakuverenga. Rega ndidzamise pfungwa mudikano. Tikaenda kuna Ruka chapter 12 verse ya 6 na 7. Ndakuverenga. Verse 6. Ko shiri duku 5 hadzitengeswi nepeni here? Hakuna imwe yadzo inokanganikwa pamberi paJehovha. Verse ya 7. Asi nevhudzi romusoro wenyu rakaverengwa rose, musahla munopfuura shiri duku zhinji. Teerera mudikano. Mwari vari kutikombeya neshiri kuti shiri chaidzo duku dzinotengeswa nepeni, mari diki diki. Mwari vanoitaririra. Mwari vanoichengetedza. Ko imi munozvizvidza muchizvitarisira pasi, makasikwa nomufananidzo waMwari, munoti Mwari haana hanya nemi here? Vhesi ya 7 inondibata. Inoti nevhudzi romusoro wenyu rakaverengwa. Inonyatsokubuda zvakanaka nechirungu. Inoti why?
Even the hairs of your head are all numbered. Kuverenga nokunamba zvinhu zviviri zvakasiyana. Vhudzi romusoro wedu Mwari haangozivi nhamba yaro chete. Kana una mavhudzi 300,000, Mwari ari kuti rimwe nerimwe vhudzi riri numbered. Anotoziva musoro mako kuti namba 3 yevhudzi rako ndeipi. Chero ukada paunondogerwa nababa, Mwari anogona kutaura kuti vhudzi namba 3 richanzvenga chigero ende harigereki. Uchigadzirwa musoro, Mwari anogona kutaura vhudzi namba 72 richaramba kunzwa mushonga. Mwari anotiziva zvakadzamisa zvikuru. Ane hanya nesu. Tinganzi vana also. But Mwari anoda kutaridza kuti zvakazvidzwa izvozvo anozvicherekedza nokuzvisimudza, nokuzvichengeta, nokuzvida. Usatarisirwa pasi, Mwari vanokuda. Kuti fambe teerere. Jedcon Construction, nyanzvi pakuvakwa kwezvikoro, dzimba dzevashandi mumigodhi, kutengesa zvekuvakisa zvinosanganisira jecha, giravhuru, matombo pamwe nezvidhina zvesimende. Naizvozvo, vezvikoro, vemigodhi pamwe nema-associations evashandi vanoda kuvakirwa zvikoro kana dzimba, batai veJedcon nhasi chaiye. Jedcon tinowanikwa panamba 694 Industrial Road, Masvingo. Kuti munzwe zvizere, tibatei pa 0392 262 895 0392 262 895 kana pa 0778 826 340 0778 826 340 kana pa 0773 437 424 0773 437 424. Jedcon, kuvaka kwakabaka. Matthew chapter 2. Jesu azvarwa. Vachenjeri vokumabvazuva avatungamirigwe nezuva, avatungamirigwe nemwedzi, kusvika pakazvarigwa Jesu. Mwari anotuma nyeredzi. Pane musangano ndiri kuona Mwari vachitsvaga kuti ndiani achainda kundotungamira vachenjeri kuti vasvike paBheterehema reJudhea pakazvarigwa Jesu. Zuva mukupenya kwaro harifadzi Mwari kupiwa special mission. Mwedzi mukubwinya kwawo haufadzi Mwari kuti uasainiwe a special mission. But Mwari vanotsaura nyeredzi imwe pakati pezhinji. Vanoti, iwe nyeredzi, ndakupa basa rokutungamira. Enda undotungamira vachenjeri uvasvitse pana muponesi. Mwari vakakupa purpose mukati meupenyu. You might be considered an also, but pamberi paMwari you have got a God-given purpose. Mwari ngaaizadzise mauri. Hauzi chinhu chisina maturo, une mission huru. Mwari akakusikira panyika. Zuva vaiswera vachidziya mushana, vachichokonyora mabarwe. Mwedzi wachena, vaibata magurumba neshorara. But nyeredzi was assigned for a special mission. Dai nyeredzi yaitaura nezuva, dai nyeredzi yaitaura nemwedzi, yaivaudza kuti vakomana, ini tichange tisiri tese mazuva ari kuteverai. Tichange tichitungamira vachenjeri kuna Mwari. Ukagara muna Mwari, purpose youpenyu hwako inozadziswa. You are not an also pamberi paMwari. Mwari anokusimudza, Mwari anokutungamira. Ukaverenga pana Matthew chapter 21 verse 1 to 9, kana Luke chapter 19 verse 29 kusvika pa verse 40. Tinosangana naJesu achipinda muJerusarema. Bhaibheri rinoti unopinda akagara pamusoro pedhongi. Dataisa mhuka dzose dzatinochengeta. Topa position yedhongi ndo vana also vatiri kutaura kava. Dhongi chii pakati pemombe? Dhongi chii pakati pebhiza? Dhongi chii pakati pamakamera? But Jesu achipinda muJerusarema haasi kuchuza kupinda akagara pamusoro pekamera. Panguva iyoyo kamera yaiva mhuka yaikudzwa ichitevererwa namabhiza.
vana dhongi zvaizouya kuseri ndo vana also vacho, but Kristu anochuza also kuti apindise nayo muJerusarema. Mutereri unoziva dhongi iwe? Dhongi is the beast of burdens. Imhuka yomutoro. Imhuka inoti kana munhu akatukwa achinzi dhongi anenge ashaudwa zvikuru kudarika anzi imombe. Dhongi harina chiri pariri chinokosha. Debwe raro harigadzirisi shangu. Mufudze waro unopisa zviyo. Madhongi haana mazita akawanda. Munhu akabarirwa dhongi nerimwe dhongi haasikirechi musoro kutsvaka zita raangapa dhongi. But Kristu aakupinda muJerusarema anoti indai mundosunungura dhongi rakasungwa. Ndorida pano. Pamusoro pazvo dhongi ranga risori rakasununguka futi, ranga rakatosungwa. Dhongi rakasungwa dai ranga riri free, taiti kuda wachiva freedom yaro. Dhongi rakasungwa Kristu anoridana kuti agare pamusoro paro, apindise mukati meJerusarema. Ndiri kutaura noumwe pakati pedu akasungirirwa pamutovo. Ndiri kutaura noumwe akasungirirwa pahavi yaanokonewa kukunda. Wazvitarisira pasi kuti handizi umwe wavakundi. Wakasungirirwa pakunamata kusina simba, pakunamata zvifananidzo. Wakasungirirwa pateve, pazvipunha, zvikwambo nezvindendere. Wakasungirirwa paurwere hunokudzungaidza. Uchizvitarisira pasi uri kuona uri guva rinofamba. Mwari vane zano newe. Hausati wafa, you are not dead yet. Ndosaka tisingakumhorosi tichiti nedzoi. You are not carrying a tombstone. Uri mupenyu, the dead are buried. Usazvitarisira pasi. Mwari vane zvavanoda kuita newe. Vanoda kushandisa iwe kupinda on a maiden journey into Jerusalem. Status yako yakuita kuti ufunge kuti yani also haishandi pamberi paMwari. Mwari anotoda izvozvo zvakazvidzwa. Ungava wakarambwa, ungava unorwara, Mwari vanoda kukushandisa kuti vazvitaridze kuti pane zvakazvidzwa zvikabatana neni ndinogadzira zvikuru. Rangarira kamutereri kuti Goliath haana kuwiswa nomugwi mukuru wakanga nemukurumbira. Chikomana chaigara chichifudza makwai chainzi David ndo chakawisa mutumba werume. Rangarira kamunhu waMwari kuti Samson haana kuuraya vanhu 1000 nechombo chinotyisa. Bhaibheri rinoti wakavauraya neshaya yedhongi. Chakazvidzwa chacho chakagona kuita zvikuru. Vona Shamuga kadai tatine nguva akauraya varume vazhinji norutanda gwehlava. Masvingo eJeriko haana kuwiswa namabhazuka. Dai tatine nguva Samereka muprofita haana kuzvarwa nomukadzi wakakurumbira. Ndihana wakanga asina mwana kwenguva. Tarira kaIsaac mwana wechipikirwa akazvarwa naSara panguva yake yokuchembera. Abrahama sure uku aisinzi buda ndikutaridze kuwanda kwavana vako. Akataridzwa vana vake vakawanda senyeredzi. Ndosaka vafana vachisimba panziyo dzavo dzevana vachiti Father Abraham had many sons. Many sons. Abrahama anonzi tarira kudenga. Sokuwanda kwenyeredzi ndo zvichaita vana vako. Tiri vana vaAbrahama nokutenda. Abrahama paakataridzwa achiti ona kudenga akaona nyeredzi. You are a star, I am a star. Mwari ane chokuita nenyeredzi. You are called for a greater destiny. But Mwari haagoni kusimudza nyeredzi kana isina kukopareta naye. Isa Jesu mukati memoyo wako. Isa Jesu mukati meupenyu hwako. Jesu anoda kukushandisa kuita zvinhu zvikuru. Ndiri kuona dhongi richipinda muJerusarema. Bhaibheri rinoti vakakurura nguvo dzavo, mabhachi avo, vakatema miti yemuchindwe. Dhongi rikatsika pamusoro pehembe. Dai dhongi raenda kuchikoro rainyora composition, rainzi nyora zuva rausingakanganwi. Dhongi kokutanga mukati meupenyu rakatsika pamusoro pamabhachi avakuru, rakatsika pamusoro pamagraduation gowns avakanga vachibva kundograduate dai vakanga varipo. Vakakurura vakati dhongi ritsike, kwete kuti raikosha, asi wakanga ari pamusoro pedhongi ndiye aikosha.
and also abatana naMwari, you are formidable. Danda ndiri ni dhongi rina Jesu pamusoro, maindigutha. Mombe dzaivepi dhongi richipinda naJesu muJerusarema? The beast of burdens, mhuka yakazvidzwa. Ndiri kudana vese vakonzereswa kuvana also noupenyu huno, nemasekamutsenzi oupenyu, namazvarigwa wakaitwa kuti usabva mukati moruoko rwaMwari, ane chokuita newe. Ndiyo nyeredzi yakanzi also pakutanga yakatungamira vachenjeri kusvika pakazvarirwa Jesu. Ndiyo nyeredzi iri kunzi naMwari, ndinokuziva nezita. Ndiyo nyeredzi icharumbidzisa zita raMwari. Mwari wokudenga ngaakuropafadzei. Tell yourself, zviudze kuti naJesu you are not nothing, you are something. You are not a zero, you are a hero. You are not a chicken, but you are a champion. Musimudzi wana also achivagarisa namadzimambo. Watarisirwa pasi nevaunosevenza navo, watarisirwa pasi nevaunogara navo, watarisirwa pasi newawakaroora, watarisirwa pasi neakakuroora. Asi Mwari ari kuti mwana wangu wakakosha, une nzvimbo kudenga. Jesu akafira iwe, atomirira iko zvino kukusimudza. From insult to result, from shame to fame, from nothing to something, from a chicken to a champion. Yes, from being a coward to a life of awards, from adversity to universities, from grass to his grace, from sewages to sausages, from herbage to fruition, from a scrap to a scribe, from vandalism to evangelism, from a cheater to a teacher, from barricades to accolades. Mwari ane zano newe, ari kuda kukusimudza. Kana usina kunzwa zvataurwa nechirungu izvi, ndiri kungoti Mwari anoda kukusimudza. Mwari anoda kukusimudza kubva pauri ipapo kuinda pamwe pari nani. Usatendera kuti umwe munhu akutarisire pasi, usazvitarisira pasi. Mwari ane hanya newe, Mwari anokuda. Vhudzi rako sezvandataura harina kungoverengwa chete, rakatopuhwa manhamba. Mwari anokuda, Mwari anokuda mutereri, Mwari anokuda. Enderera mberi noupenyu, ramba uchimurumbidza, ramba uchimuda, usabva munyasha dzake. Mwari haasati apedza newe. You are not yet done with the Lord. Mwari anoda kukusimudza, agadzire a testimony out of your trials. Ramba uri pana Mwari. You are not an also, you are something pamberi paMwari. Hauna kufa uchiri mupenyu. Tiri kutaura pamusoro paJesu wakatomutsa vana Lazarus vakanga vafa, from the grave to prominence. 4 days afa, Mwari vakamumutsa. Chii chafa mauri? Chii chafa mauri? Mwari vakamirira kukumutsa. Nakunamata newe mutereri, zvitarisira pasi, kudzamara wakuzvibata uyanga uchiti handizi munhu, ndiri guva rinofamba. Mwari vanokuda, Mwari vanokuda. Maybe zvakonzereswa nokuramba uchiudzwa kuti hauzi chinhu nomubereki, hauzi chinhu nomurume wako, uchinzi hauzi chinhu nomudzimai wako, nevaunosevenza navo, nevaunotamba navo. Padi pamberi paMwari wakakosha. Iye wakamutsa Lazarus kubva muguva, anogona kukumutsa kubva kuupenyu hwokuzvitarisira pasi. Ndiye akashandura funeral into a party. Lazarus afa, vanhu vari pamariro, ndiye oga akagona kudya sadza rapamariro pake. Vanga vari pakiu yesadza vakachoka kuona kumashure kwavo,
kwava naLazarus amirira kuti agamuchirewo sadza rapamariro pake. Vakanga vagovana majino ake, zvikanzosai majino omukomana nokuti wadzoka. Panga kwatorwa birth certificate nechitupa kwarejistira paakanga afa. Akakurumidza kudzokera akati, ndini ndakanga ndafa, ndakanga ndabatanidzwa nevhu, ndichinzi ndachokudya chehonye. But tarirai, wandimutsa from nothingness unto something. Akanyoregwa birth nyuwani, akura. Ndimwari angona kurivesa situation yako yawaifunga kuti you are nothing, but pamberi paMwari you are something. Allow me to speak life unto you. Hausi death material iwe, unofanira kurarama uchiraramira Mwari. Mwari ngakuitire zvakanaka. Mwari akuropafadzei, akusimudzei panhoo dzokuzvizvidza dzatanga takandirwa naSatani. Atisimudze unto prominence, kusvika tazosimudzwa pachauya Kristu kechipiri. Takupinda namazambara, takupinda mumusha wakatigadzirira. Tinokosha, unokosha, vanhu vanokosha. We are important pamberi paMwari. God bless you. Tosangana pachirongwa chinotevera. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653. If Jesus is going to resurrect the dead long dead, do you think he's unable to reactivate, rekindle and renew your life which is in shambles? This same Jesus is able to restore, resurrect in you hope long dead. Jesus is able to resuscitate your dead hope. With Jesus there is hope. If there is hope in death, yes, there is hope in distress. There is hope in discomfort. There is hope in destitution. There is hope in divorce. There is hope in dejection. There is hope in harassment. Attacks, heartbreaks and hunger. There is hope in strain. There is hope in stress. There is hope in sorrow. There is hope in suffering. There is hope in affliction, anguish, antagonism, animosity. There is hope in trouble. There is hope in trials. Yes, there is hope in tribulation and turmoil. There is hope in pain. There is hope in penury. There is hope in poverty. There is hope in starvation. There is hope in sickness. There is hope in rejection. There is hope in mourning. There is hope in social constraints. There is hope in grief. There is hope in infirmity. There is hope in cancer. There is hope in HIV/AIDS. There is hope in death itself, because the dry bones shall live. If there is hope in death, there is hope anyhow. There is hope anyway. There is hope in any situation. What's troubling you? The dry bones of shattered dreams shall live. The bones shall live. There is hope in Jesus. The bones shall live. May the dry bones live. May the dry bones live. The bones shall live. Asho amatambo eza ekijima. Asho amatambo eza ekijima. Asho amatambo